Kuchingamidzai kwatiri kuita pano Sly Media TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe. Tiri kuona makomenzi, muri kulaika, muri kuramba muchisubscribe zvakare. Toda kukutendai nezvamuri kuita izvozvo. Sekuziva kwenyu, isu Sly Media TV tiripo pakubuda tichienda kuma communities akasiyana siyana kuti tikupei nhau dzinenge dzichiitika ikoko. Ndingati mwedzi takanga tine nyaya ya munyaradzi ichiri kunetsa naiko zvino kuti akavigwa here, vamwe vari kuti akavigwa, vamwe vari kuti asati. Asi isu Sly Media TV tinokupai nyaya idzi dziri factual kana kuti zvichiitika ipapo. Nasu uno zvakare tabuda futi takananga kunzvimbo yeZhombe kunonzi kwaJoel kuti timbonzwa zvakare chitiko chakaitika ikoko kune murume akawanikwa akabviswa chiso chese asina mhino kana maziso. Rega tinzwewo kuti kansela vandinavo pano vamachingura vari kutiwo kudii panyaya iyi, vakaiziva sei uye ndiapi matanho avari kutora semunhu anochengetedza kodzero dzevanhu mucommunity. Vamachingura tinokutendai nekutigamuchira pamba penyu. Tinotenda mother, you are welcome. Yes. Ndoda kuti ndinzwisise kuti chitiko chakaitika mune musi wechishanu kuraiwa kwavafani veumwale zvakapinda sei munzeve dzenyu? Munzeve dzangu zvakapinda ndiri mumotikari ndichitoenda kufull council kumeeting. Ndadzoka ndo pandakazonzwa kuti munhu wacho anonzi Mwale. Munhu wandotoziva wanda anchitotamba naye ticha wepaRio Tinto. Saka zvakandirwadza zvikuru ndichiwa chitiko chakadero ende iri seino nzvimbo yedu yeZhombe. Munoona chero iye munyaradzi afawo iZhombe still zvakaitikira. Saka tave worried zvekuti tiri kushaura toita sei. Ndina mumwe murume anonzi Ndebele anove chairman weResidents Association. Aitoti no toda kuita meeting nechina. Tichitaurira nenyaya yekuti maresidents taakuona nhamo toita sei nezvinhu zvakadai zvinoramba zvichingoitika, taakufamba takangobatira hana mumavoko. So isusu inini seni zvangu inini as a councillor ndinombodecide kuti dai government ichibvumira masoja chaiwo ambogara munzvimbo yeZhombe achipota achimbo kungoita sokungoti vari pabasa rekungofamba chete vasingatauri nemunhu. I know kuti vanhu vari muno vakaona that green uniform they can fear to do cases like that. Okay. Vamwe vangati ivo kubva pachitiko chamunyaradzi. Kansela ndezvipi zvamaitawo sofa kuedza kuderedza dambudziko iri munharaunda? Isusu as councillors hatina kana plan yekuti tingaite unless kana tototarisirawo kuti vakuru vekumusoro chaivo ndo vanogona kuve neplan. Ende izvo kwamunyaradzi hazvina kuitikira muarea yangu. Chero VaMwale area yomwe councillor but still sezvo pari padhuze neni tinongodlidzana samakansilors. Hatina hedu zvatataita apa taichifunga kuti tikamboita meeting todana police, todana ma-stakeholders nema-residents enzvimbo yedu iyoyo tove nemeeting yekuplanawo kuti tingaite sei kuti tiedze kupedza dambudziko iri. But kana kungoripodzawo haro because hatatambura. Tatambura ukaona zviitiko zvakadai nesu totohla kufamba kuti ukangononoka kusvika kumba kupera, otherwise neunoatakiwa nenyaya dzakadai. Okay. Makatarisa VaMwale vakanga vari munhu ane mhirizhonga here? Vakanga vari munhu akaita sei? He was a happy guy. Anga ari munhu asingamudoro zvinoshamisa, anga achifara navanhu vese, and he was a good teacher at Rio Tinto Secondary High School. Handiti VaMwale vasingatauri nemunhu kana kudena musindo. Kubva zvandakagara naye muno handina kumboona paakaita mhirizhonga except kungonzwa izvozvo kuti afa. Oshayiwa kuti anga adenana nomunhu here kana kuti chii, but hatifunge kuti kudenana nemunhu, otherwise kurongegwa nevanhu vanenge vagara vakakuvenga vachingoda kungokurongera chete. But maonero atiri kuita mamwe ndiri kuona kuti business community ndine madoubts kuti vanhu ava vari correct straight ka handina sure because people are in need of money is too much. Vari kubata ndofunga zvinhu zvakawanda, otherwise kubiswa kwamaparts evanhu vachiurawa. Ini ndofungidzira business community kuti pane vamwe vanhu vemabusiness vanoda kupfuma vachitora maparts evanhu because uya munyaradzi anonzi akane maparts akabvisiwa navhudzi nei neuyu is all the same. Saka tiri kungosuspecta, handisi kuziva asi tosuspecta kuti no mabusiness community inofanira kuti ingangove inopinda ipapapo. Ndo imwe fungwa yatinayo hangu seni ndega ndakadai ndofungirawo izvozvo
kuti why vanhu vachingotora mapatsi evanhu. Munhu anotora mapatsi evanhu munhu anoda kuita mari, otherwise handitika. Saka ndiwo mafungiro angu iwayo. Vamwe vanogona kuti pane vamwe vatikambotaura navo panhau yamunyaradzi vaiti ivo mukomana uyu zvikufungidzirwa kuti akaurayiwa nemakorokosa. Tichienda panyaya yaVaMwale, tingati here munhu wekuti angaita mari kana kuti vaimboita zvechikorokoza kusaidi kana kuti vakanga vakangomira nedanho ravo rekueducation? VaMwale havana, handivimbi kuti makorokoza. Why? Because Mwale anga ari teacher achingowana mari yake yekuteaching yehurumende iyoyo. Saka akangowana mukana woke kuti amwewo bichanana oenda oromwa bichana oenda kubasa kwake kumba kwake. Saka handioni kuti anga makorokoza, and I doubt kuti anga ane mari. Ende kunzwa kwandinoita inini ndiri kunzwa kuti VaMwale chitupa chaive momo mari iri momo phone iri momo, but the guy was dead. Saka tingati isusu munhu anotsvaga mari angasiye mari iri momo nefone, I doubt very much. Vanhu vanenge vakamurongera, otherwise zvandiri kureva izvozvo ndongo suspectawo kuti business community haisi kwayo. Vamwe vanogona kuti zvichida tinoziva kuti pazvikoro pangava pazvipatara chaipo mukugarisana kwamunenge makaita tinoziva kuti Rio Tindo boarding school kungadai kuri kunetsana kwevadzidzisi kuti dai ndaenda papost yanhingi. Zvichida vamwe vari kuti maybe kunetsana kwavakaita sevadzidzisi vakasvika pakunzi aiwa rega tipfuudze uyu ndigare papost yari. Imimi semutungamiri munoona sei? Inini izvo handidi kureva nhema. Ndine doubt yekuti vasevenzi vanosevenza nababa vakashayika kuti pangave nedzimwe pfungwa dzandingafungidzire, handina shuwa, handifungidziri izvozvo. Ndotarisa kuti VaMwale chero nechikwata chavaishanda nacho, he was so good, and anofanira kuti anga asina post yakakura. He was just a mere teacher, but he was very good in English teaching. Saka tachitarisawo hedu kuti uyu murume uyu ndofunga anongowirana netimu rose rechikoro. Saka kana pari pakurongera nawo pamwe vanenge vakataudzana kana kuti vakaitana sei, but inini uko ndine doubt. Ndine doubt. Semunhu wechikuru kana kuti anotungamira nharaunda, mati mambonzwa here report kubva kumapurisa sofa? Not yet. Handisati ndanzwa. Ndachiti kuda patichatoita meeting hapo ndo pandichanzwa full report, because ndakati isusu tichienda kutown ivo vaurawa samadeko. Handina kumbowana mukana wokusangana namapurisa because they were already busy vachidhila nenyaya yacho. Handina kuwana mukana wokuti nditaure navo. Saka ndachitiwo patichaita meeting tikavadana, then ndo pandizozonzwa information yose kuti zvakafamba sei zvikadidi. Ndo zvandachitarisirawo. Handina kumboenda kupolisi kuti ndinonzwa kuti zvakadii. Saka pamabusiness community toita sei kuti dambudziko rakadai ripedzwe? Dambudziko iri handizivi kuti tingaribate sei, but mafungiro angu as an individual ndiri kufunga kuti tina madzisha ari muno, tina she umwe ari padhuze muridzi wenzvimbo iyo iyai. Tikave naye pamusangano tichitsvaga maplans ka anogona kutibetsera, because nyaya yedu yechibhoyi yanatsika mutanda kana kutsvaga maprofita or whatever ka ndoona zvingatibetserewo tione kuti dambudziko riri kubva papi, because tikatora vanhu kana kuti 3-4 vanoprofita ng'anga chichi handitika nanatsika mutanda, tikazama kuti tione kuti where is the problem coming from ka togona kuzvibata. Ndo maonero amwe andinoita iplan dzangu idzodzo dzekuti tikataura namambo, nokuti mambo akatombozviita muarea yake kusaidhirana mishinu. Vanhu vadi vanetsana kwafiwa chichi, akatsvaga munhu akauya akagadzirisa vanhu ipapo, zvikanzi umwe neumwe ngaaite zvaakaita madeko achichera guva. Vanhu vakatotanga kuita zvinhu zvavaiita vachichera guva romunhu. Saka kurova kuti mhuri yakapedzisira yatoona kuti ningi anga aripo nai, ningi akavhura guva ndiye, ningi akabuda nechakati. Saka ndoona kuti mambo that way ka tingagone kubuda nekamwe kaplan kari nani kekuti togona kuwana panobuda nedambudziko. Yes. Vamwe vanogona kubvunza kuti pachiitiko chamunyaradzi zvakare pane vanhu vakadomwa. Hapana here kana kuti fungidziro iripo izvezvi kubva kuhama kana vaishandidzana navo kuti vanogona kuti zvichida vanhu vakamboita chiitiko ichi kuna munyaradzi ndivo vamwe chetezvi vaita zvakadai kuna VaMwale? Pamusoro handichanyasoziva hangu kuti ndingati ndivavo, but nekudawo kuti ndivo vanhu vanozikamwa kuti vakamboita ka variko, handiti vapenyu, havana kumbofa vanhu vaya. Saka tinongotarisira kuti maybe icrew imwe chete iyo iri kufamba ichiita that same thing.
but inini zvangu ndodhauta ndoziva kuti Zhombe right round Zhombe haina kumira kwazvo. Zhombe from Empress vana ningi vana idzinonzi vana Tendera vana Nkovogwa, all those places are very dangerous, serious. Nana yedu yamunoziva inointimwe vana Malamlela and all that. Inzvimbo dzakaoma dzekuti chero muchirarama soka hamutori nguva musina kunzwa kuti uku kwaurayiwa munhu, uku kwaurayiwa munhu, uku umwe akachekwa musoro, kucheka kuEmpress uku maimai, kucheka huro kudambura, munhu wacho adambura huro achibva naye atora tambo akazvisungirira. Saka anoona kuti zvinhu zviri kunyanya kuti gwadza kuti Zhombe inongoramba ine umhondi mukati, I don't know why. Saka muchiwa achikumbira rubetsero kuti no, dei government yatibetsera, vakuru ngavatibetsere namasoja chaiwo chaiwo. Masoja akangofamba zvake apa akapfeka green akabata pfutika, ndoziva kuti vazhinji tinohla. Mapurisa vanodheregwa, mapurisa vane mutemo wokunzi musangopfura-pfura. Mai masoja anorova, ndo paakanakira. Ndoziva kuti vanhu vemuno Nekuhla vanogona kudzikama vakaita zvinhu zviri nani. Saka ndapi matambudziko amuri kusangana nawo kuno kuZhombe takatarisana nenhau dzekucherwa kwegoridhe? Kucherwa kwegoridhe ndiko kumwe kuri kupotsa kuti kanganisira zvinhu, because vanhu vari muno muarea seyangu ino area yeWard 12 hapana panocherwa. Vakabuda vakaenda uko, character yavo unongoiona, chero mubhazi chero muchimotikari unongovaona kuti haya makorokoza, because zvavanoita hazvo havana unhu. Saka handizivi hangu kuti ipapo pangaitwe sei, because munhu anogona kuti vakuru vachitaura anenge achingoharasa apa akatemba kuti akaisa mapanga muhomwe mabhemba, unopedzisira usatodi kutaura naye, woona kuti ndingazviparire panapa. Ende wangotaura navo mukataudzana wotoziva kuti ndakutopinda patrouble, unotorohwa kana kutemwa. Saka matambudziko emakorokoza toziva kuti vana vanenge vachishava vachitsvaga mari, but kana vatsvaga mari yacho vakushungurudza nyika manje, vave kushungurudza nyika, because vanhu vanotohla. Ukangoona makorokoza so unotohwa kuhla kuti ndikagara panapa zvino ndikataura navo vakomana ava ka ndingatopedzisira ndapinda mutrouble. Saka ndiapi mameasures amuri kuisa kungava kuzvikoro kuitira kuti upenyu hwevana husapinde munjodzi, because tikuzoti Pariotindo is a boarding school. Saka vana vasara ipapo chitwe chakaitika around area iyoyo, ndiapi mameasures aiswa so far? So far nezviitiko zviri kuitika, not only this, isusu tinongoti patinosangana navanhu tinongokurudzira. It's like last week ndanditori pafuneral ndichiti veduwe tiri kuviga edu munhu guva iri rakatonaka, but ukatarisa munzvimbo yatiri muno makuva mazhinji ndevanhu vekupondiwa. Ndichitokurudzirawo vanhu kuti hatisiyanei nezvekupondana izvi zvamabhemba nei. Saka ndokurudziro yatinongokwanisa kungoitawo patinenge tina mameetings, tichingotaurawo nevanhu, kungovadzidzisawo tichivadzorawo kuti no, musadero varume, chete hapana imwe measure yatingambotorei kuti tingaite sei, because ukada kungotsiura uri munhu akangoita seni asina kana weapon kana chii asingagwisi, iwe ndiwe unotofa. Saka utsiuri saizvi, unongotsiurawo paruzhinji wotokurudzirawo kuti vedu kana ndataura kudai musazondivandirewo neni, because unenge utotaura une fiye. Saka hatina mameasures atingaite unless kana tatowana protection kubva kugovernment. Yes, mapurisa tinawo of course, tinochengetwa, but hatizokwanisi kunyatsochengetwa because naivo vanotohlavo futi. Vanotohlavo wakuti kwaitika zvakati vakangosvika zvamaucha naivo vanourawawo futi. Saka zvinotovahlisawo nesu totovahlirawo. Ndaona kuti kuZhombe kunoko vanhu vako havana matyira nenyaya dzekuuraya kwevanhu idzi. Patachimbotaura zvedu nevamwe, pane vatombotaura kuti hapane munhu akatombochekwa achingamedza goridhe. Nyaya yakambosvika munzeve dzenyu sakanzela yekumedza goridhe handakuudza yediamond ndo yandakanzwa. Yegoridhe no, ndansina zvangu kuzvinzwa, but ndoziva kuti goridhe rapfira vanhu vakawanda. Kungoonekwa kumainda mose kunochera, kungoonekwa kuti mababa machingura wawana kamari ava wakutorongegwa plan wotourayiwa wotorigwa mari iyai. Isi ndobedzi zvandoziva kuti hapa kumedza hapo gold, ndoziva kuti izvo zvinogona kuitika because wandakangohwa kanyaya, handizivi ndaendisipo hangu, ndakahwawo kanyaya kuti kuchiyadzwa uko achida kutorera mukadzi ndokumubovera Diamond, ndokumuvhiya.
vinga diamond riya kutora avhiya munhu moti munhu kana avhiyiwa uchadi unenge uri paoperation yemudondo hazviiti unemva wafa handiti saka uri kuona kuti vanhu vemunomu havana mashira ndo dambudziko riripo chairo chairo havambozivi kuti munhu chii vanoshizha munhu sehuku chaiyo chaiyo saka mashoko enyu kupedzisira tikatarisa nechitwe ichi kumhuri yekwamwale iko zvino ndeyekuti kudi kumhuri yekwamwale inini ndinotokuve nekurudziro yokuti dei zvainda neni tsvaga munhu anogona kunyatsogadzira kuti zvidzokere kumhuri iyoyo zvivatambudzewo sekutambudza kwavaita vamhuri yaMwale ezvino vana vake vasara vari vega vachitambura nemhuri yake iri pakuchema kwakakura nemafiro akadai anogwadza ndo saka uchiona vana vanenge ava vasingavigiki zviri nani kutodero because toona kuti help yaungaite semunhu hakuna kunze kwekutozvidzivirira nemishonga ndoona unga ndo mashoko angu okupedzisira iwayo kuti kana neni ndotombofunga kuti dei zvaibvira ndaigara ndine mushonga wokuti kana angondibata kupera ngazvimunanaire ngazvimutambudze ndo mashoko angu anenge angopewa ekupedzisira ekuti ndine urombowo nekurasikirwa kwakaita mhuri yekwamwale takarasikirwa tese because munhu anga achibatsira nyika not only mhuri yake but anga achibatsira nyika Mwale achiita kuti vana vapase ende vava vachipasa vana pariyo tindo so tarasikirwa zvikuru tatenda mukoma munganitsanangurirewo kuti chitwa chakaitika kuno kuZhombe chekurayiwa kwaMr Mwale chiri kukukanganisai sei imimi sevagari vekuno kuZhombe isusu muno hatichakwanisi kana kugara nekuti zvakutohlisa nekuti nyange kufamba kana usiku chaiko kwakutohlisa nyakutanga kuma6 chaiko munhu anenge akufa ngwatova pai atova mupamba pake saka zvakutohlisa nekuti vanhu vanenge vachiitika hatizivi kuti vanhu vakamira sei vanenge vachiita izvozvo kuti ndeve mabhizinesi here kana kuti ndozvinhu zvatete tisingazivi saka manje zvakutongohlisa nyange kubuda chaikupamba chaiko nyange kwachina munhu unenge wakutohla wakungofamba munhu wakataimira kuti unogona ngodi kungobata saka ndozvinhu zvakutongodi zvakutohlisa takutongohla muno munzvimbo yemuZhombe yakutohlisa nyange magariro achona anenge uchigara munhu akangobata hana uchitohla nekuti izvo zvakutonetsa kuti kurarama kachona chaiko tichararama kusvika rini tingoridi tirimo muno mune zvinhu zviri kuitika saka zvinhu zvachina zviri kuitika hatichakwanisi kugara zvakanaka muno muZhombe zvakutonetsa nekuti kuti tichiziva kuti inyaya yemari kana kuti vanhu vanenge vachiromba hatichanyatsoziva nekuti vanhu vakushandisa vanhu vakuda kuromba nemapatsi evanhu saka zvinhu zvachina hazvichahwisiki kuti tinyatsoziva kuti chii chaiko chaiko chiri kuda kuitika munzvimbo ine muZhombe nekuti kubva kuti vane nguva vanhu vachingourayana chingova vanhu vachingourayana nekutemana saka kuti uchiziva kuti zvofamba seka zvonetsa chaiko saka amene pamwe dai vambongambotiisirawo vamwe vanogona zvekuchengeta nzvimbo inoi zvazviri nani vanochengetedzesa vanhu kuti vanhu vachengetedzeke ndo zvinhu zvingatova nani nekuti zvinonetsa muno munzvimbo inoi zvakutonetsa kuti tigare nenguva kugara uchingohla munhu anenge wakutongotya saka nzvimbo yeZhombe yachona haichatotembeki yakutohlisa kuona kwenyu vemabhizinesi vangava mabhizinesi vepajuwe here kana kuti vanhu vanotobvawo kune dzimwe nzvimbo ipapo ndo patisinganyatsoziva kuti vanhu vachona vanenge vachibva kupi sevanhu vatete tisingazivi tichingowa zvinhu zvichingoitika tichingowawo chiajuwere yadai kwahurawo munhu kwahodingwe tisinganyatsoziva nekuti unenge usingazivi semunhu anenge asingafambiri wachi sedra anenge ane nguva wachingoindawo dzimwe nguva ainda anenge aswera ari pamabasa saka zvonetsa titonatsoziva kuti vanhu vapiwe pajuweri kana kuti asi chatoona sekuti pamwe anenge wakasangana nevanhu vauye kune dzimwe nzvimbo nepajuweri pachona vanenge vakasangana vanhu ava nekuti hakuna munhu angangobva kune imwe nzvimbo ouya kunoku achingouraya munhu waasingazivi hazviiti nengoti vangonanga iye oga sei ndozvinhu zvonetsa izvozvo manje kuZhombe hanzi nzvimbo inoitwa zvegoridhe zvakanyanya zvichida mashurugwi kana kuti vakomana vaivaita zvegold vakauraya VaMwale sekuona kwenyu tingati here vanhu vanoita zvegoridhe
vanhu vavari vegoridhe havangambotori mapatsi emunhu. Vanhu ava ndeve mabusiness. Sekona kwangu ndotoona kuti vanhu ava ndeve mabusiness. Vanongada kumutsidzirawo mabusiness avo kana mashopu chichi kuti vadini business ravo risumukire. Nekuti vegoridhe ngarombawo nemapatsi emunhu kuti utsvake mari naizvozvo. Ndeve mashopu ndozvatoona kuti vanhu ava ndeve mashopu anongada kutsvaka kuti business ravo risumukire. That's munhu anenge achitenga kana edha mumabhawa achiuya achidi oita. Ndo maonero wangu. Aiwa, tinotenda mukoma maitaba. Tinoziva kuti nyaya yaVaMwale yave kwese kwese. Imimi ndezvipi zvamakanzwa kuti VaMwale vakanga vakabviswa mapatsi akadai neakadai? Ini sekutaura kwangu ndangonzwa kuti vakabviswa kumeso. Ganda rekumeso iri kusvika samwe pasi pemuromo. Kuzoziva kuti pana mapatsi vakabviswa ndinganyeba hangu. Handizozivi ipapo kuti vabviswa sei. But chikumbiro chanacho tachikumbira rubatsiro. Mutibatsirewo isusu vamwe hatichakwanisi kufamba usiku. Nakuti taakutya kana kubuda mumba chaiyo usiku hatichakwanisi, unogona kungobuda padhoo torohwa. Saka tachikumbirawo kana hurumende yotibatsirawo tione kuraramawo zviri nani. Zviite tiwanewo kuwanawo safe, tikwanise kufambawo takachenurwa. Nekuti taakutotyawo kufamba usiku. Zvinhu zvakaitika zvinotirwadza chaizvo. Hazvifaniri kunge zvichidaro. Saka tachikumbira kuti mutibatsirewo pakadaro. Kana tenda tikumbira kudaro. Sekuona kwenyu tingati ndevapi vanhu vemabhizimusi here kana kuti vanoita zvegoridhe vakaita basa? Ipapo togona kuti vanhu vemabhizimusi vemashops ndovanogona kunge vakadaro. Hapana munhu angaurayira munhu goridhe. Hakuna zvakadaro. Munhu wemabhizimusi ndo vari kuita mitemo yakadaro yekuuraya vanhu vachipfuma vaida kusimudzira mabhizimusi avo. Saka ndo chimwe chedu watibatsirawo. Ndicho chekutanga here chiitiko ichi kuno kuZhombo chekuti munhu anourayiwa obviswa face kana kuti obviswa chiso achisiwa asina mamwe mapatsi? Inini handina mazuva andiri kunoku. Ndofunga toone 2 weeks ndiri kunoku. Saka ndo zvandakatanga. Handizozivi kumashure kwese kuti pamwe zvomboitika, but inini kekutanga kuzviona. Saka muri kunoku mane 2 weeks mauya. Muri kunzwa sei nechiitiko chakadai apa muri munhu munyowani munharaunda? Inini hangu pakutaurawo kwangu hasi kundiitira mushe. Nekuti hatichakwanisi kana kufamba usiku. Zvakutoti chisa unogona kuvirirwa uri kune imwe nzvimbo wotadza kufamba usiku newakutotya kuti ndogona kudimbudzirwa uri upenyu murodhi. Saka zvinhu zvotiitira mushe munharaunda iyo neshombe. Zvinzwira muri yeZimbabwe, kansela Machingura vari kuti ivo semhuri kana kuti secommunity varasikirwa zvikuru nekufa kwavafani veMwale. Tinoti ngavazorore murugare netsitsi dzaMwari Baba. Tichosangana zvakare mumwe maprograms Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagu, tiri pano paSlyMedia TV. Rambai muchisubscribe, muchilike. For now, it's a goodbye. Yo, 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 yo.